Munduro Tasvu, wauya mzimu unoera. Munduro Tasvu, ndimi matitura kamutoro norema. Munyange mepo dzinza munodzipedza muna chamunotadza. Muri svikiro guru wedu tateguru pamasvika vasina kusimba vanotisa. Nari nyamasvisva wetinotemba nemi sekuru ndimi Azosunungura. Saka yavaremera tsvimbo iyo, yavaremera tsvimbo yasekuru inechiremerera. Saka yavaremera tsvimbo iyo, yavaremera tsvimbo yasekuru inechiremerera. Muri sei vazukuru? Makadii vazukuru? Ndiko makasimba vanise. Makafamba zvakanaka? Takafamba zvakanaka. Madzoka nasi? Tadzoka. Okay. Mukuwirirana nekumba kana ndachikuda kuuraya? Tiri kuwirirana. Makuwirirana? Iwe Martha? Uri sei muzukuru? Ndiri right. Mafamba zvakanaka? Hana kujunga remuroti? Tafamba zvakanaka. Kupa mukaenda hana kujunga? Ndakatoshamisika tichitowira nomushure muchitogara pamvuri tichitaura nyaya tese. Pai pamudaenda paidasidzira nyaya apa chada kuti akasana taura nyaya kuenda mberi. Wakazobvuma kumusunungura here kurega kumuraya? But anotanga ndibhatara. Ai ndati wakabvuma here kumusunungura tisati enda mberi nenyaya dzedu? Ndakabvuma. Aika. Ndoti apa ndikuona mushonga yatakamupa apa ndikaona utano hwake unenge wakuita zviri nani. Uchiri kusvotewa here muri pazasi peguvhu pamunyaki wako? Kubva pamukati pamushonga kubhoya ndichimwa pane nhau yekusvotwa yakagadzikira kana mabhora aiti mapfungwa yakasvika. So dambudziko rangosara rimwe chete. Pabonde? Pabonde. Iwe muzukuru kuenzera nzara akaonawo zvawakaita munhu? Zvanzi zvakafana nekuti hazvoda. Zvazvakaita sei? Kufanana nekuti handatojaira. Wakatojaira kugara usina bonde? Saizi yako ujairi una ropa rekumhanya unojaira chii? Handatojaira nekuti zvanzviriyo. Chitobvevera ndisitata. Apa ukosha mamuna kuti kobiri wabwera nayo uribe. Saka iwo mukomana tiri kunzwa musikana ari kuti anokwanisa kusunungura kuregerera kana uchinge wabhadhara mubhadharo wamakawirana kuti uchamubhadhara. Saka wauya here nomubhadharo wacho wekuti ukwanise kubhadhara kuti muchenesane unomudade matateguru tatu. Wangu sekuru mubhadharo ndauya nawo, asi pamubhadharo wangu unongozivawo pakurarama zvinhu hazvinyatsobatana. Pane pangoti pereveri nekuda kwokuti zvinhu zvacho zvakangomawo nezuva. Udawana mari? Yesi paya yaifanata mari? Wanga ukanzi pamwe chete unofanira kubhadhara mari? Yaifanata 560. 560 yes. 560 yes. Ndoyafanira kubhadhara mudzimai wako? Saka wawana 800? Aiwa, vandauya ne480. 480? 408. Saka shota mari? Pari kushota $80 sekuru. Tinobudisa uverenge tinotaura mari yakabatiwa kati. Iye kuti abvuma toona mari mumaoko. Titaridze mari yacho tione tikwanise kufambira mberi. Verenga tori ma100. Verenga mari yacho $100 waigadzikapo, verenga $100 tichiona. Verenga, vamwe vaida kubira mukadzi, verenga to. Iwe 400. Verenga yawaisa pasi ya 400 ya. Imali hiyo? Hiyo 100. Ya 100, saka ya 500. Kandi waida kubvisa 20 lift, waida kuda sei? Paipangoti 480 waitira kuti pane 20 yatainge tichifana kuzobatsirikana pakudzoka. Singazozva pakufamba nekuti yatangosara nayo saka tangosara kuti izosara 20 kuti urwendo warufamba haruzikanwi kuti unozofamba sei. Sa 20 yacho waisa vaya kuti ndanga ndisina kuisa hangu kusaiti
iwe mata Mother, warabvisa tukaenda yose pasaidi netransport iwe muzwa nchibvisa $20 yako sepasaidi. unabvisa yakawanda itoni bvisa yama 55 iyo ndoita kuja murodi matabichi Hanzi bvisa yakachinji kaya taona ine $5 $5. ya unokwana kusvika nekuja murodi Zvakanaka. right iwe mata murume wako ati ndabata huko ndakakutadzira kutengesa mombe dzako zviya zvandakaita nakutiwo zvona zvanetsa zvitovheya pankani idachitika nkani yekuti mudahurirana uyo akutengesa ng'ombe nakuhurira mombe dzako dzadatengesa mari yako yandakatengesa mombe dzako nakuhura kwandaita ndakapedza nakuhura mombe dzako iyo ukuti sei chitovheya Hanzi nasekuru murume wako aposa mutete azvirereka nekuzvininipisa pamberi pako pamberi pematare atateguru Tasvu kubva pamhaka yake yakapara kwauri yechipfambi chake chaiita achitengesa mombe dzako achiwana mari yekushandisa pachifambi chake achimhanya nemotabike achishambisira achionererwa saka zvanzi akumbira ruregerero pamari yawakanga wakachaja kuti ndoiya unoda yaiva $560 zvino pazuva ranhasi ari kuti akwanisa kuwana $480 ndiyo yawakagara yawakatarisana nayo uri kuti kudii Ndinotenda nezvaita. Ndinotenda nezvaita. Taurisa sekuru vanzwi. Taurisa muzukuru. Kana wakasununguka taura, kana usina kusununguka taura. Ndafara nezvaitwa zora nhasi. But ndakamusunungura ngadzika usiya chihuri. Angoramba chihuri ndikudzokera futi saka imwe mari apo pasota 8 okuda ere mweti mari yangu ndikuida ipapo pa yakashota ndiri kuida mari yangu panenge iona neichiita because akangoita zvakanaka ndinga kutoona kuti uona manje ora ichimbotambira mari ntaura nyaya yekumberi chimbotora mari yako nyaya yekumberi izanakiza rekaona inde chitashore hanzi nyaya yemari ichanakidza iyoyi ini ndinonzi sekuru Tasvu ameno maybe sekuru pane zvimwe zvavakuona zvichazouya kumberi atana kabhegi nakugadzirira hanzi mata atoya nekabhegi kekurongedzera mari isa zvakuti makorokoto makorokoto zviripo ona kuhura kunodhura kaya wazviona kuti kuhura kunokosta iwe mukomane wazviona kuti chihure chinodzosera shure uri kuzviona adzisi hama dzako akadza ona mazvako chiona iyo mata manje ndisine tsumba musoro chiona kamatsa muzukuru pane nhau iripo pana inova nhau yandiri kunzi natateguru Tasvu ndigone kuisa tsvimbo yavo inonzi Sajangwana pamusuwo apa unoiziva tsvimbo yasekuru Tasvu inonzi Sajangwana unoiziva here mata ndiyo iyi ndiye mupedza zvose ndopanoti sekuru Tasvu saka ndanya sekuru ndise pamusuwo njambocheta hangu tsvimbo yenyu tateguru sekuru asika amusikira akati akukasiya pane zvinochida kuitika iwe mata naiwe mata akuru akataura kuti imbwa inorerwa paita dhodho ndizvo hanzi vakuru vakati imbwa inorerwa pachinyero ndizvo ka uyu wamusunungura murume wako musunungura so iwewe ukareka kutaura munhu akakupa mushonga ndokusandutsa ndo zvandaisira tsvimbo iyo munhu yeti kumuda pano chitovera zvanzi nasekuru ndakusunungura hanzi nasekuru uyu murume wako musunungura pane uroyi wanga wakatoita uroyika saka sekuru Tasvu avo havatsigiri mabasa euroyi awakaita hanzi ndafara chaizvo kuti muzukuru wangu nomurume wako musunungura zvino
iwewe takunzwa muno muchiti akangorega chete kupedzisa $80 yeye ndiri kudzokera futi kuna ang'anga vangu ndinotora zvimwe zvikwambo futi zvekuti ndimudzosere zvinhu zvake zvipinde mudumbu aite dambudziko. Saka sekuru vati no, ina handitsigiri hangu zvinhu zvakadaro. Ndiri kuda kuti utaure munhu ari kupa mushonga wekudzosera zvombo zvevarume uchivasunga varume wemunhu uyu. Sekuru vari kumutaura kuti ndiani uye ari kupi. Sekuru vari kuda munhu iye pani. Saka wakarega kutaura iwewe. Hanzi nzvimbo yangu yandaisa basa rene ndeyekusandutsa iwewe. Kuda kusandutsa. Saka ndiri kutaura kuti munhu ndiani. Kana wataura towirirana. Towirirana kuti unotora munhu iye. Auye pano mudare mamunhu kumuda pana. Kana kuti wakona zvawanda unozoti afana ngoya azvitaure ndiyega. Kozi ndiyandaziya zvanoita. Zvimwe kuda ungati haukwanise kutaura nezvake zvakanyanyisa kuwanda. Anoziva kutaura hake wegani. Uroyi wake kuti anohuita sei, anosona chii nechii, achishandisa chii, achisanganisa chii nechii, achiteketera sei, anozotaura wega. Asi sekuru vari kuti vari kuda kuti iwe utaure munhu ndiani uye ari kupi. Mowirirana sekuru uende kunomutora uye naye pa. Sekuru asati akusandutsa. Ndiani munhu akakupa mushonga wekusunga zvombo zvevarume uchikwadza vanhu kudaro? Maitanaka. Anonzi Maitanaka. Ko zita rake chari kuberekwa? Anonzi Memo. Kona nyaya ndikona apa kona uya kuti Robert ukona kuti Maitanaka muzukuru ana mbuya wake ndanda zvinhu zvikunyapa. Wauri kuti Memo uyu anototi nambuya vake vanomuitira zvinhu zvanogadzira mushonga iyi. Inhema here? Saka chekutanga toti Mema uye pano. Hanzi nasekuru chekutanga toda kuti Memo uyu Maitanaka. Ukona urapa ukona ndozvaje cheni. Mukomana hanzi andiri kuona kuti nhau yachona icheni chaiyo ine musunganidzwa nemusunganidzwa wevanhu vakawanda. Ona mukadzi wako aroya iwewe. Uroya akahupiwa naMemo. Memo uroya anohupiwawo naambuya vake. Yacheni kai. Tumaringi tunenge tuchibatana so ndocheni. Asi wakuyamba tifuna iye uyu Maitanaka iye Memo uyu. Hanzi wokutanga watiri kuda panapa ndi Memo anonzi Maitanaka. Ndiyo tiri kuda pa. Ungwera naye tani? Avumbuya? Uchaita sei kuti auye pano anobvuma here kuuya pano? Ndizoziva hangu kuti anobvuma ndichienda unomuedza. Ndizoziva anouya. Asi kubva kumakabva panapa wakambomona? Ndakamona ndowirirana naye Singaiti. Munowirirana Singaiti? Wakamudza iro ndabatwa? Ndakamudza kati ndikungoti asatadzika ndinoda kupa zvimwe. Taurisa mati sekuru araunzwa. Handiti kana wabata ndaifunga kuti asatadzika ndada kutopa zvimwe zvinhu. Hanzi ndada kutokupa zvimwe kuti unowedzera. Ndobva wati chii kwari? Ndati mani ndabatwa. Ndobva wati chii? Saka pakaipa ndada kutokupa zvimwe zvinhu. Dai usingaende kuona kutokupa zvimwe zvinhu kuti hafa. Kozi ndaona kuti zvikunonoka. Ari kupa zvimwe zvinhu zvekudadi? Afe. Hanzi nekuti taona kuti ari kunonoka. Collins. Sekuru. Inzwa wakazvibva kuna Maitanaka? Ndandozvinzwa sekuru handisisina simba sekuru. Kana chikureva chaicho handisisina nangovawo munhu wekuti nangotarisa zvinenge zvangoitika mberi kwangu. Kana kufa? Kufa inzira yandaramba ndosaka ndangowana kuti ndingodzoka hangu mashure ndingovawo nhapwa ndigare ndisina chandinacho asi upenyu ndina. Martha une makore mangani? 22. Chiri mng'ono. Tatibu. Hanzi chiri mwana mudiki kufunge. 22. Kose une chivindi chekuti ripiwe mushonga ndiuraya. Iye murume wacho ndiye kundirwadzisa. Vakadzi unoona zita rakuti vakadzi vatadzi. Ivi ndiri kuzoti vakadzi vatadza. Vane moyo. Saka ambuya vaMemo ava ndiwo basa ravo chero rekupa mishonga iyo. Mishonga inotopa. Vandoroya zvembiri zvinozikanwa mubveji. Zvinotozikanwa. Vapedza varume uku. Munobva kuchigango? Maundaroya.
ndokune nzimwa dzokuti ukakumbira ufu anotuma zvikwambo zvinozobvunza ufu ndokumushaka ukaita chikwereti anotuma zvikwambo zvinozobvunza chikwereti. Saka pamusoro ichacho Martha panotone vamwe madzimai akari kuti tanga tichida nhamba dzako vari kuda nhamba dzamemuyo kuti vapihwewo mishonga yekugadzira varume vavo. Pindura vachizvinzwa vachataura newe ipapo. Ndizvo zvatiri kuda saka ndikuti asi imi kuona kwenye vachasununguka here kupa vanhu nhamba yatonzi mhemo acho akutodiwa kuti apindwe musupu moti supu. Toita sei ndova tichiva vapindure kuti varoda nhamba kuti vasvike kuna memo nambuya wake. Toda memo wacho saka tinozobvunza memo kana achinge sekutaura kwaita tateguru. Zvinotoda memo chokwadi. Saka murume wacho akadzokera futi kuchihure unodzokera futi kuna memo. Sekuru mazvidzo pfungwa dzechipwere isi kuti memo tikumuda pano yakuti akadzokera chihure akudzokera futi iye memo tinatomutorera ka usana mbuya akatoatorera. Handina sekuraya pfungwa dzako ndedzewana wadiki 22 years. Asi iye memo uri kudada naye tikuda kutomutorera twakapiwa nambuya wacho twese iye memo atokuti anotora mbuya vake abhuya nambuya vake vambuya vacho vatorera saka uroyi uri kuparadzwa. Saka Collins makanodzera vabereki venyu kuti ndio mafambiro atakaita. Ndakaita patakabva kunoku takangosvikawo kutaudza kuti tafamba asi nawe kuti ndabata mudzimai wangu ndinokwanisa kunge ndavatsanangurira. Ndakangoti nawe ichiri mumatare kuti tifambire zvinosati zvapera kugadziriswa. Chandakaita ndakakwanisa kushedza hama dzemudzimai wangu nehama dzangu vakauya chiva chiri chinangwa chekuti ndikwanise kutora pamombe 8 dzananga ndatauridzira kuti tishene pakati 4 dzake 4 dzangu zendo dzandaida kuti nditengese ndikwanise kuwana mari. Asi ndakazoona kuti ndakati nditaure kuti ndabata mudzimai ndichizogara naye mangwana anogona kuzova neruvengo pakati pavabereki vangu nehama dzangu kuti vanoda kuuraya murume. Ndakangotora kuti nzira ndiri kukumbira mukadzi wangu ruregere sezvo kwatiri kufamba tingodzi magirlfriend semunhu andiri kufamba naye uyezve ndine zvipfuwo zvimwe zvandikambotengesa kumashure asina mari yakadya. Saka inzira ndiri kukumbira nayo ruregerero mukadzi wangu kuti ndoda kuti ndimupewo mombe 4 nechikamu chandikambotengesa then dzimwe 4 dzasara idzi takatongorowo tudiki ndotengesawo toendera mberi nekufamba ndomotaura ndikakwanisa kunoita kocho mudududu mududuri makukwira misi yava mudududu ayanyara ngadaire uti Ngadaire mukadzi mudududu kubva zvamakabva kuno. Ndakashandisika kuti ndikudzidzisa mudududu wangu makii ndakugara naye ndini yakada mudududu unonzi madzimai ndikumbe mudududu kubva ndapakati famba nenzira dzakaimo zvakanaka kwete zvekuwanda naona zvangaita kuti aukudisa vaki zvave zvauchoka zvave Saka wakutogona kutochovhawo mbichana mbichana. ndakufundisa ndizvozvo sendaisa kubhora Saka wane mombe 4 futi. mangundanazo right and now so ndoti vaende panzapo tigadzire mushonga kuti akaenda memari kuziva kuti akuya kuno. Nekudaro Vasukuru ndichakukumbira musumuke mubude panze ndikugadzire mushonga wekuti ukwanise kunotaura namemo apfave kuya pano uye memo haafanirwe kuchimbidza kuzviziva kuti kuno kwari kudirwei. Iwe unongomudza kuti asikana takurai zvimwe zvinhu zvenyu zviya zvakawanda kuna vanhu vandakaona kuharare kwako zvino. Unongomutakurirawo murima kuti handeide kupa maclients vanhu vanoda kushandirwa vari kuda kugadzirirwa zvinhu zvako sezvo ukandiita zvokuya naye murima. Ukunzwa? Wazvinzwa here Martha? Ukamutaura nesizvo iwe ndoda kuzvimba dombo. Anzwa ukamutaurira nenzira isiriyo iwe punishment yandaifanirwa kupa kuna memo ndiri kupa iwe. Collins kuti senda mashoko. Collins mashoko ndayanzwa Sekuru asi pane nhau imwe chete yatakasidzana akanzi ini ndokwanisa kuuya nemari youya unejira ranga akasunga ndisoti chita rachona rinozosugudurwa kana memo wacho auya here kana kuti Iwe pendi yacho waya naye
tibvisire tise pachena tibvisire kabudu kemukati kachitonongoka kusunga nako ukaise pachena ko ngochizoda kuti kabuduka ukadziwe nako wairamba ukavigiridza kuti zvidi akasatavhuzwa munhu akupa mari uda kuramba ukamubata mapatsi chete akatouraya akatoshaya dema tisimudzire tone mashonga tiudze magadziro anga kwazva unoita sei tiudze tone hanzi sumudza kuti titaridza pakacheka pakati pacho una zvinhu zvako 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 zvakutoridza sajakwani warobato anocheka chi so wakacheka pakutoni pakacheka pakati panogara zvombo paendo pawacheka pizza yakacheka ndei ndianga iri kupinda wangaisa mupiro wangaisa pamutende nependi racho pakati pane mushonga nenyimo saka waita nyimo wakazita sei akadzimedza vaenda kodzinya kusango yataure sekurega akazotori kunye pawakaisa nyimo ukabva waita sei ndakamedza nyimo ndaenda kusango ndadzimama ndabvisa wakamedza nyimo wadzimedza bva wapota kunoitira pupu yako kusango ndobva waita nyimo dzebva wadziita pupu kusango ndobva wazotora bva wadzikokora nyimo dzedze wakokora makoko enyimo dzedze ndoyakasanganisa nemushonga bva wasungira vapendi vavo ndozvawakaudzwa namemo aidzisainzi maazoti atara kuti vanadzita sei sekuti ndakanonzi mama saka poka mama nyimo dzakazasenda ndamama nyimo poenda kusango izotora pupu yako uchiputsa uchivheta uchisecha nyimo dze ukatora mazuva makanga kuzoita pupu ine nyimo saka mazuva mamwe isa nyimo dzadzisingabude uchisecha nyimo yona pasina pakati pemapupu ako uri murudzima munoera chi manjenjenji kanda ravasikana okay kuti dzavo nyimo dzako ngamangarana majainda musasiya mapenzi pachena aiwa pasekuti ndikasiya pendi pachena uyo haasoteka pendi yangu anoisota nayo saka unogona ngosota chero pendi yemumwe munhu chero ukangoiona kwakufunga ngomuitira utsinye unotongomusota nependi yake unosota munhu anosoteka ndiye anenge ari wako anditi ngagadzira kuimwa mushonga kuzvipisa zvakanaka chimbogadzika pa ako chipendi chako chimbochi saka memo andone maclients here anotouya kwaro iwe tori client yake wakabhadhira mari because muri mafriends asi kana achienda kune vamwe vanobhadhariswa mari chipendi chiti chachipisa chazi chako wanzi tikakusiya unacho unozoramba Collins ndiyo here pendi yako iyi ndanoona kwaya neimwe yatenga pamadondo asi kumba muri kuwirirana zve chasimudza kucheta pendi mukuwirirana zingaiti pamakabva kuno pamakatanga kuwirirana kana newe uri kutofarawo right makamera enda nawo ngaabati yemukadzi mwene nawo anokanda kubhini kuchiona makamera bata pendi rako wena unokanda mudhamu pabhini apa tinotsvira vasara panze tikoya kana paine vamwe zvakanaka rega ndikubvisire sajangwana anokusajangwana aivarapa makaita munyama enda nawo zvega unokanda handi yedu tose munokanda zvinhu zvenyu
bini Unokuziya kunokanda wangu. kuziya pane kubhini riri kumberi uko Ukanda wangu unokuziya here? Eti mwata? Ndamba. dhamu iro Mira. Sekuru zvega ari kuya vakudze kuti. Right. Enda apa padhiramu ratinopisira zvikwamba chova pecha. Taura ita memo zvinhu zvako zvaukandipa ndichazvida zvinasi ndazvisiya pano pasekuru Tasvu pararire pano. Zviparadzwe nasekuru Tasvu pano. Kandemo. Zvakanaka. Imi vazukuru wanai pamunogara kusvika tichazokushedzai. Zvakanaka.